Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge ichikuonekwa nemunhu akaita iwewe ndosoka panapa musora nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rende. Right, panapa ndine nyaya ndinayo, just a short one, and ndova ndabva panapa 2 minutes asumbogarisa. Pane tsamba yakaswera ichitenderera nezuro nanhasi makuseni, nyaya yetsamba iyo ichiri kunetsa. Saka ndava nayo panapa kuti ndimbokupaiwo tip kuti kuvanhu vese vane chikwereti chekanzuru ndo mawekero amaakuita zvinhu aya. Ndo mawekero amuri kuita sei? Amuri kuita zvinhu aya. Right, pane mukomana akasiya basa muna 2015 August 2015 kukanzuru. Kanzuru yanga ine chikwereti chake che $5,156 US. Mari iyo yakazowekwa ikawekwa ikasvika pa2 zigi. Saka doda tiverenge tsamba iyi. Taverenga tsamba iyi toatati vese vane zvikwereti zvekanzuru wekai makadaro moita sei? Munobhadhara, nekuti ndo formula iri kushandiswa pamari handitika. Reference is made to your letter dated 15 October 2024. You were owned US $5,156.95 when your contract with the council was terminated in August 2015. Please be advised that in February 2019, there was a transition from USD to RTGS at a rate of 1:1, which meant that $5,156.95 US become RTGS $5,156.95. The RTGS $5,156.95 was then converted to ZIG on the 5th April 2024 at a rate of 1,248,77242, and it become 2 ZIG 6 cents. Now, cancel now owes you 2 zig. Ndo zviripo kuti mari yakabva ku$5,000 US mva convertwa kusvika ku2 zig. Saka inini nyaya ndanguya nazvo manje ndokuti vese vane chikwereti chekanzuru chema-US chemari dzakawanda chingochikonvertai kubva ipapo muna December imomo muna 2015 2010 chese cherendi ichocho chese chemvura womva wangochikonverta kuti muna 2019 February yakaendeswa US yakaenda kuRTGS iri 1:1, wobva kuRTGS womboenda kuzig. Mari yacho iyoyo ndo maziga unonoenda sei? Aunonobhadhara handitika. Saka ndo mutactic uripo kanzi if you cannot beat them, join them. Saka chingova joina ipapo paskiri iroro handitika. Ndo best advice yandakupai, musazoti handikuplugei muzvinhu handitika. So ndo nyanga chifamba nazvo manje as for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes tukuti it's bye for now, but mukati akazheta akaka munozondionawo nekuti ndakuonesai skiri ranga musiri kuziya handitika. It's bye for now.